kuna Mwari nezvakaita wakana pasi wakamurungwana wakafira izvo zvitema zvedu wazarura musiwo depende tose pasingare monzwe kudzanye ponesi wanunga wafare oya anye kuna honde morungwana momo penye mbirene zakaita poneso watengwa neropa chitenzo cha Mwari kowanawiwire monya kadze mkoro anona nawera Jesu ano sonongora hepapo kodzanyi pasingare monzwe kodzanyi ponesi wanunga wafare oya kuna baba nemurungwana momo penye mbirene zvakayetwa zvikuru ayeta akazvidzikisira tofara zvikuru naiye murongwana ose kushama nekufamba kwedu kunokura apo tona Jesu kudzanyi ponese pasingare monzwe kodzanyi ponesi wanunga wafare oya yaikuna baba nemurungwana Vagalatia chapter 6 verse 7. Musanyengerwa, Mwari hasekwi. Nokuti izvo zvinodzvara munhu ndizvo zvaanochekazve. Nokuti unodzvarira nyama yake uchacheka kuora kunobva panyama, asi unodzvarira mweya uchacheka upenyu husingaperi unobva kumweya. Zvino ngatirege kuneta pakuita zvakanaka. Amen. Nokuti tinozocheka nenguva yakafanira kuti tisingavori mwoyo. Verse 10. Verse 10. Zvino zvatine nguva ngatiitire vose zvakanaka. Chokwadi. Zvikuru kune veimba yokutenda. Amen. Ngatinamatei Ishe yakwana nguva yekuti mutaure nevanhu venyu. Isu hativazive, munovaziva. Vamwe vari kutiona kekutanga, vamwe vari kuteerera kekutanga, vamwe vanga vanesu kubva mangwanani. Tiri kunamata chipo chekududzira chinobva pachigaro chenyu chitsvene chizorore pamusoro petose iye zvino muzita raJesu tanamata. Amen. Anotsungirira kusvika pakuguma. Musoro shoko unoti tsungirira kusvika pakuguma. Amen. Tsungirira kusvika pakuguma. Pane pfungwa yagara ichitaurwa. Vabereki vedu vaiva nekatsikaka. Kana mwana achinge achinetsana nemurume achangorogwa, vanotaura kuti kwakadini, konzi muimba yakaoma, konzi gomera uripo. Asi tine mavanga evanhu vakagomera varipo. Tine makuva evanhu vakagomera varipo.
vachingogara. Vamwe vanodzigarira vana, umwe anoti ndaangogarawo ndingadini. Toda kunzwa mukati meshoko raMwari kuti ndokutsungirira here ikoko kuri kutaurwa naMwari, kuti tongogomera tiripo pakupedzisira toshayiwa chinhu. Toda kuzopabata kuti zvinobatsireiko kuti titsungirire. Patisati tasvika ipapa nokuti umwe anzwa shoko iri ari kutotaura kuti pastor, ndinogara seiko pamba nemunhu akadai, ndinotsungirira seiko pazvinhu zvakaoma zvakadai. Musoro weshoko unoti kutsungirira kusvika pakuguma. Saka shoko raMwari riri kutaura panapa, Pauro akutaura nekereke yevaGaratia, anotaura kuti musanyengerwa, Mwari haasekwi, nokuti izvo zvinodzvara munhu ndizvo zvaanochekazve. Ndoda kuti muone chimwe chinhu panapa. Funga da kutanga taparura ndeyekuti chii chinombonzi kutsungirira, because unogona kufunga kutsungirira kwekumba kwako kwakakuunza mavanga wobva wati ndakusiyana nazvo. Panapa Pauro ari kutaura kuti pane pfungwa yekuti pakereke yepaGaratia pane vanhu vakanga vakuunza dziso dzisiridzo, vakutsausa vamwe. Mukaitarisa kubva pekutanga, Pauro anoti kana paita munhu atsauka mumudzore, muchimudzora mundima, but muzviite nemoyo nemoyo wakareruka, nemwe nzira nekuzvininipisa, kuitira kuti paunoda kudzora umwe unogona kuzokanganisikawo. And then the Bible says, imi musaudziwe nhema, hakuna munhu anoti akadyara mengo obva azokohwa magaka. Hakuna kudyara kwakadaro. Zviri kutaura panapa pachena kuti hatigoni kudyara chimwe chinhu. Ndopoindi yekutanga, tokohwa chimwe chinhu chisiri chemhuri iyoyo. Vanodyara chibage havakohwi magake nezviyo. Kana wadyara chibage ukaona mumunda mave nekotoni, hausiwo waidyara. Zvinoreva kuti chaunenge wakadyara ndo chaunogadzirira kukohwa. Haugoni kudyara donji wovakadura. Kana wadyara kotoni unofanirwa kugadzira shedi yekuzotsikira mabhero. Ndofunga yekutanga iyo. Zvinoreva kuti kana uchinge waita huku dzechibhoyi, muri kuibata here? Kana waita huku dzechibhoyi hauiti mabreira. Actually hautarisiri kuti after 4 weeks inenge yakura. Project yako ndio inoreva gadziro yako. Kana uchiita zvembudzi, kunoita zvembudzi kana uchiita hauvake chirugu chehuku, because iwe uri kudyara mbudzi. Saka zvaunogadzira zvinoenderana neprojekti yako. Ndo poindi yekutanga. Poindi yechipiri iri kutaurwa panapa ndeyekuti kana wadyara chibage 50 kg yechibage, rega nditi 25, ukaona ukohwa 25 hauna kudyara. Hakuna munhu anodyarira kukohwa chainzana nechaakadyara. Ukaona uchidyara uri kutsvaka kuwanda. Hapana munhu anodyara 25 kg otarisira kukohwa 25 oti gore rino takakohwa. Hakuna kukohwa kwakadaro. Zvinoreva kuti pfungwa yechipiri, kana uchinge wadyara zvishoma uchakohwa zvizhinji zvetaipi yezvawakadyara. Ababa muna kupabata apa. Kabva kwanzi panapa, anodyara panyama anokohwa panyama, asi hakohwi nyama shoma. Ukaona kuhwa nyama shoma hana kudyara, anga akachengeta. Hakuna munhu anonodyara 5 kg okohwa 5 kg hana kudyara, asi anga akachengeta. Akachengeta ndiye anowana zvaanga anazvo because hana kudyara. Saka tese tiri pano, akateera neakatarisa, tiri varimi. Hakuna asiri murimi. Umwe neumwe ari kurima, but pane mhando mbiri dzembeu. Pane mbeu inonzi nyama, poita mbeu inonzi mweya. Saka kana uchidyara cheka kune hybrid yenyama. Haleluya. Kana uchinge wadyara hybrid seed yenyama unokohwa pakuru. Ukaona kukohwa haisi mhosva yegoho, imbeu. Vese vanenge vakadyara pamweya kana vokohwa havakohwi nyama, vanokohwa mweya, but vanokohwa mweya wakapetwa nokuda kwembeu yavakadyara. Saka everyone akateerera, you have to know uri kudyara. And then the Bible says,
kana chinge tadyara tichakohwa. Chii chinokohwa kana munhu achinge adyara panyama? Anokohwa kuora. Kana kuti chinyi? Nokuti anodzvarira nyama yake achacheka kuora kunobva panyama. Ndoda kuti mubate pfungwa iyo. Kuora hakubvi pamweya, kunobva panyama. Zvokuti kana uchinge wadyara, chinhu chaunoexpecta, haudyari nyama yakaoma. Haudyari nyama yakaora. Unodyara nyama yakanaka isinganhuhwi, but iri nyama. Asi nekuda kweprocess yekuti zvofanirwa kuwanda, nokuti chadyarwa muvhu vanenge vachiexpecta zviwande, nyama yawadyara usina kuvhara mhino, paunenge wakukohwa unokohwa wavhara mhino, nokuti yatumbuka. Zvoreva kuti musi wekudyara zvoita sekunge zvinhu zviri right, but zvichaonekwa pakukohwa. Ndopachaonekwa chakadyarwa apa hachina kunaka because chonhuhwa. As I speak right now, uri kuita zvauri kuita, hapana munhu watiri kunzwa. Uri kudyara, asi tichasangana pakukohwa. Ndopachadura kuti tinovhara mhino here kana kuti tinozarura mhino. Shoko raMwari rutaridza panapa, anenge adyara panyama achakohwa kuora. Zvoreva kuti nyama yake yabudisa chimwe chinhu chachisipo payakanga ichidyarwa. Dauti muzvione, pane potential iri munyama isingaonekwi kana tisati tadyara. Kana tapedza kudyara zvichabuda pachena, kana zvazobuda pachena hamuzozvidi. And then the Bible says, anodyara pamweya uchakohwawo upenyu. Uchacheka. I want to use that word. Uchacheka upenyu. In other words, ari kudyara pamweya hana, eternal life. Teresa indopani nyapa. Ari kudyara pamweya hana eternal life. Asi ari kudyarira kuti agozowana upenyu usingaperi. Saka kudyara kwako pamweya kungaite seunga hakuna basa, but mbeu yemweya kana iri hybrid zvichaonekwa nekukohwa eternal life. As I speak right now, kana uchinamata Mwari mweya nemuzvokwadi, unogona kufa sevamwe, unogona kutambura sevamwe, uri kudyara, but kana wamandearira, vanhu vachazoona kuti chii chawakadyara. Zvinodyarwa hazvionekwi kukosha kwazvo pakudyara, zvinoonekwa pakukohwa. Ndakaona musi uyu, pane mumwe munda wandaipfuura pauri, unoziva mukoma Makuvire muri pano, pane munda wandaipfuura navadzimai tichienda kumunda kwedu, vakadyara vakanga varima vakadhiska, ndobva vadyara neplanda. Waiona kuti unoziva chibage chakabuda, enda uchizivi type yacho kana chamera, but then parakarova zuva chakanga chamunomo, ndobva zuva rauya, ndopatakaona kuti pakadzvagwa mbeu isiriyo. And patakazodzoka after 2 weeks takaona chakotama. Isu takadyara nzou yakaita seunga hapana zvairi kuita, ingati hapana zviripo, but parakarova zuva takazoona musiyano wembeu. As I speak, mumunda iwoyo kunyange kukohwa vana kana bagwe rimwe ravakagotya. Chikonzero hakusi kudhiska. Chikonzero hakusi kudhiska. Pakadhiskwa zvakanaka, vanhu vakapinza planda, but vaidyara mbeu isina kuuchikwa. Vese vanodyara kuora, vanodyara panyama vanokohwa kuora, but vanodyara pamweya zvoreva kuti vari kudyara mbeu yakauchikwa. This has to do with your conduct, nemaitiro ako pazvinhu zvaJehovha. Kana uchida Mwari, uchimunamata mweya nemuzvokwadi, ndiyo hybrid. Kwanzi pakukohwa, vachakohwa upenyu usingagumi. Ndoda ndine pamashoko ekupedzisira. Pastor, is it verse 9? Yataura mashoko andinoda. Kwanzi ngati ngatirege kuneta. Aha. Pakuita zvakanaka. Hallelujah. Nokuti tinozocheka nenguva yakafanira. Aha. Kana tisingavori mwoyo. Very good. Ndoda kuti muone pane mavara aripo, amuda kuti muongorore pamaminitsi mahiri ndisati ndapa mugwasha kuti mutitaurire kuti
kandi zvinomborevei izvozvi kuti kudyara ndekudi zvine mari dzawo tsapi? Ndoda ngosiya ndatasanura nyaya iyi. Mahwa here kuti anodyara panyama anokohwa kuora, asi anodyara pamweya unokohwa upenyu usingaperi kana asina kuora. Kana asina kuora moyo, zvinoreva kuti pane kuora kune vaviri. Pane anodyara chisina kuora, okohwa kuora, pozoita anodyara asina kuora moyo, ozokohwa upenyu. Saka ndoda kuti muone pane vanhu vaviri vari kudyara, umwe ari kudyara zvinhu zviri right, hapana chakavora. Poita munhu ari kudyara asina kuora moyo, shokoroti achakohwa upenyu usingaperi. Saka ndoda ngoti tisati tabva panapa ndechekuti tese pane kakuora karipo, but kana ukaora moyo uchakohwa kuora. Ukasaora moyo uchakohwa upenyu usingaperi. Ndo anza iri panapa. Saka zvitoreva kuti hazvisi nyore kutsungirira. Pane zvinokanganisa kutsungirira kwako. Ndoda kuti muteereri nemutariri, uri kudyara chii? Usati hausi kudyara, tese tiri kudyara. Uri kudyarei? Izvo pawakateerera shoko raMwari, une kamunda kako, wadyarei? Chii chaukarinda pamunda? Kurima, kudyara is not something chinotanga nekudyara. Pane kugadzirira kunoitwa. But kana usingo wadyara, what is going to happen? Maita mufundisi, kudzvara mbeu ndiyo part 1 yegwendo kwacho. Chokwadi. Kune part 2. Ndosaka pfungwa iri kuti kwekupedzisira kunofanira kukohwewa. Amen. Saka kana uchifanira kukohwewa, uri kufamba uchiinda kumakoho. Chokwadi. Paunofanira kusvika, wondokohwa waveko. Saka pfungwa yedu yekutanga yatoumbika kuti type yembeu, be very careful. Ichokwadi kuti kune tsuro, kune nzou, kune pana, nedzimwe dzinongotaugwawo dzina kuchikwa. Idi dzinonakidza pakuisa muvhu, gore rakakunga makore, ichinaya ichitinhira, gejo richirasa, dzigomera ugoti zvakaringana, asi unoona kuvonda pasina mavhiki. Woziya kuti nhamo iri pambeu, nhamo iri pamadyariro akaitwa. Asi zvino toda kutsanangura gwendo gwekuchengetedza mbeu, gwekutsungirira kusvikira tasvika pamakoho. Uya panogara uverenge, kuendera pano uverenge Mateo chitsauko 24. Verenga Mateo 24. Inzwa mheremhere iri pavhesi ya9 na10. Asi fungwa iri pa12 na 13. Pane mheremhere, iverenge mheremhere yacho. Vhesi ya9 na vhesi ya10. Ndi Jesu ari kutaura. Inoti kudii? Zvino vachakuisai kumadambudziko. Right? Vachakuurayai. Right. Handiti unotowa mheremhere yacho ka? Tiri kutsanangura ipapo. Tiri kutsanangura kudzvara mbeu yokutenda. Inotumbuka paupenyu husingaperi. Ndati kutsanangura panapa. Ponzi mumbeu iyi mune kuiswa mumadambudziko. Zvino vachakuisai verenga. Muchavengwa namarudzi ose. Movengwa namarudzi nokuda kwezita rangu. Saka isa chigumwe. Number 1, chinogona kutadzisa kuchengetedza kutsungirira. Number 1, inyika yakakupoteredza. Hanzi vachakuisa mumadambudziko. Vamwe vacho maisigo acho hauyi kuzosungwa kumba kwako. Unoona chingwa chakadhura, unoona hembe dzakadhura, unoona school fees yakadhura. Unorembera ukavonda, ukaramwa nokuchechi, unoramwa naJesu. Saka ari kufanira ataura panapa, vachakuisai mumadambudziko. Vakuisai mumadambudziko. Hanzi wodii futi? Vazhinji vachagumburwa. Vazhinji wagumbugwa. Vachaisana kuvatumwa. Woisana kuvatumwa. Handi unoona kwaunoswera wave. Unoswera uri kwaSabhuku. Woswera uri kwaShe.
woswera uri kucommunity kosh, woswera uri machurch board, wotoziva kuti chaakukuvara ipapo kutenda, wotoziva kuti chaakupwa ipapapo kutsungirira kwakuvara kwakutoafektiwa. Verenga pazasi. Vaprofita vazhinji venhema vachamuka. Right. Vachitsausa vazhinji. Right. Mira ipapo. Ndiri kutsanangura zvinodzivisa mbeu kukura kuti igone kukohwewa. Zvikanzi number 1 madambudziko. Iwe unofanira kuziva kuti madambudziko ndo mufudzi wevaprofita venhema, because vakaona urombo hwako, vakaona kushayiwa kwako, vanokumirira pamukova, vachinge vanoda kukubatsira, nyamba vakukutsausa, kutenda kwapera, watokuvara. Zvikanzira Jesu, ivava vakomana muvachenjerere, vachabvisa kutenda kune kutsungirira. Verenga pazasi. Tiri kutsanangura zvinodzivisa kutsungirira kusvikira pakuguma. Verenga pazasi. Right. Rudo rwavazhinji ruchatonhora. Mira ipapo. Rudo rwavazhinji ruchatonhora. Patinoswedera pakurira kwehwamanda, nyika inoi ichada zvinhu zviviri. Kwekutanga inoti iyo mhanya navazhinji, kwepiri inoti zvionere. Saka unofanira kuziva boka rokujoina. Ukamhanya neboka rinoti zvionere, idi rudo rwavazhinji ruchadii? Ruchatonhora. Tinofanira kuinda kwokuti mukoma wako ave hama yako yausingazivi, munin'ina wako ave hama yako yausingazivi, muroora wako ave hama yausingazivi panzira. Nokuti mukangosiyana makuhunisa mweya wokutenda nokutsungirira, nzira yatiri kufamba mugwira kamwe haidi vanosara kumasure, vaya vaiita basa rokunyima nomunyu. Pano patave panapa muchadiwi. Chidzidzai kujoina vamwe. Kana umwe ashaya nguo, kurumidza kumpa. Kana umwe ashaya ichi, kurumidza ukanda. Kana panetsa berekanai kumusana, hakuna akaberekwa akazvifambira. Munhu wese akatanga akandwa kumusana kune mbereko. Ndo zvinofanira kuita panguva yatatarisana nayo. Ukapaita zvokutamba, unoziva kuti vanhu vegeneration inoi vane rumwe rumpimpindo oga katamba oga kandisingazivi kuti vakadzvarigwa mbei iyoyo nani. Jesu anoti munofanira kuramba muri timu imwe. Ndinovanamatirira kuti muvachengete panyika, nyange vasiri venyika, asi muvachengete vari chinhu chimwe. Vose vamakandipa ndakavachengeta kusiya kwomukomana wokurashika. Saka panodiwa chigwirangwe, mutambo wamapere, chinohwinisa mapere kuti agone kudya shumba dziripo. Anoita chigwirangwe, haaiti zvokutamba. Anoona ukaona rimwe rikarumapo, shumba ikatinhira yakadai yoruma nekusaidhi, shumba ikatinhira kudai, shumba inosara yakamira kudai, mhembwe yose hakusina. Mapere apedza inguva yekuita chigwirangwe, yekuita vanhu vamwe. Ipapo panofanira kubatiwa ipapapo. Rudo rwavazhinji ruchatonhora. Nokuti kusarurama kuchawanda. Pfungwa yekuti kusarurama kuchawanda hakuzi kururama kufunga kuti utsvene unougadzira uri wani. Hapana kururama ipapo. Chinonzi utsvene kutsvaka hama yababa wako, kutsvaka mwana wamai wako, kutsvaka nhengo yako yekuchechi, kutsvaka munin'ina wako, monamata muri pamwe. Kana madaro magadzira kutsungirira kuno kusvitsai kumagumo. Ndaitarisa mukati mebhaibheri koma makuvire ndikahwisisa chimwe chinhu, kuti gwendo ugu hwakatanga pana Adhamu naEvha, pakatadzikwa nanhasi tiri kundandama. Why? Because mudzimai anonzi Evha wakaramba kuteerera vhangeri. Kusateerera kunokanganisa kutsungirira. Kwakanetsa pana Sauro. Sauro aina Sameri, atumwa kuinda kuhondo namaagagi. Iye ndokupiwa murayiro wehondo. Kana wasvika ikoko, uraye vose, usachaya chaunobata, usaite chiro kusvika ndauya. Asi Sauro akaona hondo akatya. Nyika iri kuita kuti vanhu vavhunduke,
votya, vofanira ita zvisingaitwi, zvisingatendegwi nevhangeri. Mai nababa muri mukati meimba yenyu, inandizivi zvamunoita nezvazvo, asi tangai mabvunza kuti hamusi kumhanyiswa nenyika here kuita zvisingatendegwi nevhangeri. Kutsungirira kunoda kusimudza nhano wakangwarira, because upenyu mhandara hautambwi kairi. Haufaniri kuita zvokutamba gonzo mini gara mumango chamudzimu chikuwanira imomo. Unofanira kuziva katambigwe komutambo nekatambigwe kengoma iyi. Kana takusvika kumagumo, unoziva ndaitarisa Noah akutsungirira 120 years, atarisana neupenyu, achimukira kutanga adzidzisa mhuri yake, otaura nemudzimai wake, odaidza vakomana kuti vakomana vei pano, daidzai madzimai enyu garai apa. Nyaya yatiri kutamba yakadai mazviwa here, tazviwa baba, zvonzi handei kuzvipikiri nesandu, woswera kuzvipikiri nesandu, mangwana vana vachivhunza mvura ichana here baba, vanangu Mwari wandirayira zvokuti nezvokuti, hapadi mutambo wokuita zvokutamba. Noah akanga akatarisa chinhu ichi 120 years. Iwe uri kutadza kutsungirira kusvikira pazuva rokufa uine 40 years. Ndori kukunetsa iyoyo, kudaro watozununguka, kudaro watodzugwa. Usaita sana Dimas, vanonzina mupotopo, vakada nyika yarini, vakada nyika yazvino, vakatogwa nayo. Kayambuka bhodha, wadhamba, kutenda kwapera. Ukakwira ndege, wadhamba, kutenda kwapera. Ukapinzwa murestaurant, muine nguruve, wadhamba, kutenda kwapera. Batsirika, uzive pekutsika nopokumira. Panapa panoda ngwerume dzinotsungirira kusvika kumagumo. Ndinotenda kutofanira kunamata newe tikubatsire. Regai mukoma makuire muzotinamatira. Panoda vanotsungirira, nokuti ukaita zvokutamba uri kusara kumasure. Mutambo yatakabata haitenderi kucheuka, haitenderi ukangocheuka waenda. Unofanira kuramba wakatarisa mberi. Ndosaka rugwaro ruchiti, rangarirai mukadzi waRoti. Hallelujah. Ramba wakatsungirira, usarege kunamata, gozo rora kwasedera. Rinda usashore, rinda wakatiwira, rinda wakatiwira, oh rinda usashore. Vana vaMwari ndoda kuudzai, Matiyo yatiyo, rudo rwavazhinji guchatonhora, asi kusarurama kuchawanda. Rudo rwavazhinji guchatonhora, nokuti kusarurama kuchawanda. Rudo guri kurebwa, kana ukarutarira zvakanaka, pane rudo rwava kutonhora, nyange rwomukadzi nomurume rwava kutonhora. Vakonewa kutsungirira kutangira pavakatangirana. Vakonewa kutsungirira rudo nehama rwava kutonhora. Nyangwe rudo naMwari rwava kutonhora. Bhaibheri ratiro, asi vanotsungirira kusvika kumagumo vachaponeswa. Gwendo gwatinago Joshua chapter 1 verse 6 na 9 ine mashoko makuru ichaverengwa pano. Mukati mogwendo gwaIsraeri tine zvatinononga zvokutsungirira. Verenga mukomana. Simba utsunge moyo, uchagarisa vanhu ava nhaka yandakapikira madzibaba avo. Verse 9 Mwari wakatopika nechekare kuti rudzi ugu gunopuwa nhaka. But Mwari arimo mukati mogwendo unoda vakomana navasikana vanotsungirira, varume navakadzi vanotsungirira, vasingabvi pakutenda. Bhaibheri rinoti handina kurayira here, simba nokutsunga moyo, uchagarisa vanhu ava nhaka. Ndoda kuudza muteereri, uno wakapikigwa nhaka youpenyu husingaperi. Bhaibheri shoko raMwari riri pedo kukuudza kune nhaka. Nhaka yacho inoda kutsungirira. Verse 9 tega mukomana. Handina kukurayira here, simba utsunge moyo,
usatya kana kuvhunduka. Haleluya. nokuti Jehovha Mwari wako unewe kwose kwaunoinda. Bhaibheri rinoti handina kukurayira here simba utsunge mwoyo kwava kuda kuedza. Jesu uri kuuya manje manje nokukasika hwamanda inorira. Bhaibheri rinoti handina kukurayira here ukatsika panyaya yacho. NdiJoshua aifamba norudzi rwainda Kenani, isu tiri kufamba tiri kuinda heavenly Canaan. Bhaibheri rinoti handina kurayira here simba utsunge mwoyo usatya kana kuvhunduka. Tichasangana nezvinohlisa nyangwe mukati mogwendo gwatinago, zvinohlisa zvirimo. Bhaibheri rinoti iro, asi unotsungirira kusvika kumagumo uchaona upenyu husingaperi. Pagwendo gwaIsraeri vazhinji vakasara pazhira, vakonewa kutsungirira. Vamwe vakasara pamadhirezi, vakonewa kutsungirira. Vamwe vakasara pambukuro dzedoro, vakonewa kutsungirira. Vamwe vakasara padzing'anga dzana Farao, vakakonewa kutsungirira. Vamwe vakasara pakusvora vatungamiriri, vamwe vakasara pahasha. Gwendo gwatinago gwakafanana. Usasara munhu waMwari, tsungirira kusvika pamagumo uchawana mubayiro woupenyu husingaperi. Ndoda kuudza hama dzinodikamwa vakakomborerwa vanoti kuna Mwari handiregedzi. Rutendo rwangu rwakazembera pana Jesu Kristu, ndigwo rutendo gusingasvavi. Uchidzidza vana Pauro vabatira vhangeri, haana kuhla kusvogwa, wakaramba akabata nokuti wana upenyu husingaperi. Akati pana Jesu handibvi, chimuhwa oduhumura. Mabasa 14:22 inoti achisimbisa mwoyo yavadzidzi achivarayira kuti vatsungirire pakutenda, vachiti tinofanira kupinda muushe hwaMwari. Haleluya. Kwai Pauro waisimbisa vadzidzi achiti vakomana tinofanira kutsungirira uye tichapinda ushe hwaMwari namadambudziko mazhinji. That's why vana Jobho vasina kuregedza, zvisinei kuti vana vakapera, pfuma yakapera, naiye wagwara, wakatsungirira kusvikira pamagumo. Hama dzangu dzinodikamwa, kana uchaponeswa tsunga kusvika pamagumo. Nyangwe ukarambwa nehama, tsunga kusvika pamagumo. Nyangwe ukapomegwa kuti unoroya, tsunga kusvika pamagumo. Nyangwe murume akashayika, tsunga kusvika pamagumo. Nyangwe akaita magirlfriend anga achinamata newe akaheduka, usarasha Jesu, tsunga kusvika pamagumo. Nyangwe ukava nherera, tsunga kusvika pamagumo. Hama inodikamwa, nyangwe ukava murombo ukashayiwa pokugara, tsunga kusvikira pamagumo. Zvakazarugwa vanhu vachapinda denga vachati kokoko tapinda. Ndizvaka chapter 14 verse 12. Tega munhu waMwari inoti ndopano kutsungirira pavatsveneka vanochengeta murayiro waMwari nokutenda kwaJesu. Apa ndopano kutsungirira kwavatsveneka vanochengeta mutemo waMwari vachitenda kuna Jesu. Haleluya. Rega ndikuudza usangotsungirira zvose zvose, usatsungirira zvisina kunyogwa. Tsungirira mushoko raMwari, tsungirira pamutemo uchatonga vanhu kana Kristu ovuya. Zvaka chapter 3 verse 10 inoti, tega munhu waMwari, zvawakachengeta shoko tsoko rokutsungirira kwangu ndichakuchengetavo pakuedzwa poda kuwira nyika yose. Tega munhu verse 11 inoti, tega munhu waMwari, ndinokurumidza kuuya batisa chauinacho kuteregwa korona yako. Mwari ngaavongwe. Mwari hachengeti korona, hachengeti kana usina kuchengeta. Haleluya. Saka shoko rokutaura pachena, nyika yatiri kurarama haisi nyore ba, haisi nyore. Haleluya. Verenga munhu waMwari, inotaura para verenga munhu waMwari, book Education exactly page 26 paragraph number 4. Hallelujah. Our world is a vast leisure house. Hallelujah. A scene of misery. Amen. That we dare not allow even our thoughts to dwell upon. Tiri muchinyika chisina kumira mucheni. Atidi kumboesa pfungwa dzedu pachiri. Teresa kwanzi. Do we realize it as it is? Yes. The burden will be too terrible. Hallelujah. Yet God feels it all. Yes. In order to destroy sin. Yes. And its results. Amen. He gave his best beloved. Hallelujah. And he has put it
in your power through cooperation with him. Hallelujah. Hallelujah. To bring Hallelujah. this sin of misery to an end. Hallelujah. Zvofanira Mwari ari kudependa pamusoro pedu varume. Kana tikadisappointa Mwari tamuvhiringa. Akarega vana Jeremiah vachivata. Vana Isaiah vakachekwa matumbu akasiwa pashe. Mwari is depending upon us. We must not disappoint heaven. We must wait upon the Lord. Tofana kumira na Mwari. Ngatimirei naye. Tisu tiri vapatamba. Amen. Tisu tiri patamba. Uchirwa vakai. Unofanira kupotsa gedi. Taria zvaka 12 verse 11. Zvaka 12 verse 11. Ivo vakamukunda neropa regwayana uye neshoko rokupupura kwavo. Havana kuda upenyu hwavo kusvikira pakufa. Ndo vachakunda kavo. Ndo vachatsunga kavo. Amen. Hallelujah. Mwari ngavo. Hallelujah. Zorai uso wedu. Amen. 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 Havana kuda upenyu kusvikira pakufa. Ndo chaiyo. Vanhu vachaponeswa. Vanhu vasingade kurarama. Ichokwadi. Hallelujah. Ndo chaiyo. Vanhu vanode kurarama havaponi. Havamezhi upenyu hwesadza kawo. Varamba kutungirira. Saka kana uchida upenyu haungahupi husingaperi. Unokuti uruda unofanira kuruza uchiwira. Zoreva kuti vanhu vachanopiwa upenyu husingaperi havadi huno. Vanoda hunohu. Aiwa garenyu. Vanoda hunohu havapasi apa. Zoreva terisa uko. Zoreva kuti Kwasha. Amen. Vanhu vanoda upenyu garenyu. Ichokwadi. Mudiri husingaperi. Vasingadi upenyu vanohuramba. Kuti kufa. Yes. Ichokwadi. Ndo vakabvunzwa pana zvakazarugwa 7:13. Ndira nani vakabvepiko kukaindivo vaya vakabva pakutambudzika kukuru vakasuka nguo dzavo uropa regwayana vakadzichenesa. Hallelujah. Ukaverenga nechirungu inoti haiti who are these? Yes. But what are these? Okay. Kuti zvedu tongonzi zvi. Kura kuti kwatakabva varume kunenge kuchishoreka. Vanhu vachifungidzwa kuti hapana zviripo. Vachinzi ndokudiko. Ndo vachanopinda. Hallelujah. Mukati memazambo. Kana vakudenga rosoro nyarara. Amen. Because patiri kupfuura napo. Even gondo rinopatya. Hallelujah. Patiri kupfuura napo. Amen. Mazine shumba nembada. Ichokwadi. Asi vanotsungirira kusvika. Amen. Vanoti kana vakuseri kopinza. Amen. Ndivananda. Chokwadi. Aenda Melania akanga achimhanya kuti musikana aimhanya usingaiti. But musi wakamhanya pama interhouse. All right. Akatsinzina aona tambo yakadai. Hallelujah. Aitevegwa naAida. Yes. Kumasure. Sure. Saka vanhu vakadaidzira Melania. Tambo ndobva yasimuka. Saka akabva atsinzina. Akatsinzina achiti ndopedza. Haana kuziva kuti haana kupedza. Ndobva auwa akadona pasi. Because BP yakakwira. Ndobva afenda. Aida ndokuuya achipfuura. Akandorova tambo. Ndokubva ndaona achipiwa tag. Amen. Yes. Haisi Aida. Melania wadona. Kanzi hativerengi vadonona. Kunyange tambo iri padhuze. Tinoverenga varova tambo. Kune vazhinji vavhangeri vachadona. Tambo yasimuka. Asi kana usina kurwa tambo. Haupi umpairo. Hallelujah. Amen. Gatina Matei. Hallelujah. Baba vedu vari kudenga muzita raJesu toda kutendai muri Mwari. Amen. Muri Mwari kubva kare nakare muri Mwari. Chokwadi. Simba renyu harina magumo. Umambo hwenyu huna magumo. Makatitarira upenyu husingaperi nokuda kwaJesu. Chokwadi. Wakauya akararama akafa akamuka. Akava mukundi wezvivi. Kuti ani nani watenda muna Jesu. Chokwadi. Awane upenyu husingaperi. Toda kutendai Mwari. Nange mutange makatiisira mberi kwedu. Toda
tinoda kutarira kuna Jesu muvambi nomukwanisi wokutenda kwedu. Ndimi munotipedzisira gwendo. Tatenda mamuri munowedzera simba. Nokuti vanomirira Jehovha makati havaneti, havazivi kana kuneta. Vachamhanya vasinganeti uye vachamhanya kusvika pamucheto. Todawo chipikirwa chamakatipikira kudenga chenhaka youpenyu husingaperi. Ivai nesu Mwari, ivai navose vane shungu nokuponeswa, muvasvitse patambo youpenyu husingaperi. Pamuchadaidzira zvapera, venyu munenge makanyora mazita avo mubhuku roupenyu. Tatenda Mwari nokuti matinzwa, navateereri vanga vadonha mavamutsa mwoyo, ngavapinde pagwendo, vatsunge kusvika pamucheto. Muna mato wedu wokutenda muzita ramuponesi wedu Jesu. Amen. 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 God bless you. God bless you.